Murume wangu akashaika 2017 nanhasi asataitirwa nyaradza. Baba wemwana haana kuuya. Izvozvi mwana wangu akashaika masoro apera musi wa17. Mwana wangu akashaika musi wa17 Agasti. Baba haana kuuya. Mwana yeye kushaika kwaakaita haana kufambirwa kuti mwana ashaika nei. Mwana anga akaroorwa akabva kwanga akaroorwa akauya akanyarara. Haana chaitaura ingoramba akatarisa. Pedze ndine mwana mukomana anogara musango. Dambudziko iri rakatanga mwana uyu aine 2 years. Mwana uyu akamuka rimwe zuva akanyarara kuti zi ndichigara kunyatsanga. Mwana ndakaendawo kwandakaenda ndikuti pamwe ndechepamusoro pandasanganawo nomumwe wanhu womunzira. Wabva wandibvunza kuti chii, ndikati mwana hameno akati ziya ndisizoti chii. Panzava tine munhu watinaye akutobvawo kutotibatsira, saka mbonekerwai. Murume akabva atarisa mwana uya avati ambuya kumba kwenyu kure. Ndikati kusi kure maningi pa. Ndikati mhanye tiende kumba nemwana. Patasvika kumba ndakabva ndanzitorai sauti nemvura, ndipe dhishi nesauti nemvura. Pandamupa murume uya atora kudaro akabva aita zvaakabva anamatira zvaakaita vati ndikuda nzvimbo inorara mwana. Ndakabva ndaenda kubedroom naye murume uya newamwe watati nawo wamwe wemarai. Vataenda wavo wamwe vasarawa nemwana uri kukicheni. Vandasvika vandamuratidza ukaenda ndoda nzvimbo yake chaiyo yaanorara. Vandamuratidza kuti iyo akabva angomwaya mvura ipapo paamwaya futi kechitu. Wana uri kukicheni vakadaidzira kuti mwana akudini amuka atogara pasi akutotarisa. Vakwanzi ambuya handina chanotaura nemi chakanyanya. Imi muri mutorwa musha muno. Mutaurire vana baba vemusha muno. Wauye. Kana wauya munondidaidza ini ndinogara kunyamarupa hapa ane nguva hapo pazvakaitika. Ndinogara kunyamarupa kana wauya munondidaidza kana kuti motsvaga wamwe wanhu wagadzire dambudziko rine mwana uyu. Ndikati alright. Vandafonera baba wacho ndikati kuno kumwana akamuka akanyarara kusvika kuma1 akazomuka kuma2. Saka pane munhu akauya akamubatsira. Munhu uya akauya akamubatsira akataura kuti paroda waridzwe musha imi muri mutova haana chakambonitsanangura. Saka baba murume wangu akabva auya nababa ava. Wabva wasvika ari manheru. Kanzi ndaurira nyaya yamatidaidzira. Akakutaura kuti musha muno munofamba munhu mukadzi ndiani. Handina kudaira, handina kana chinhu wani chandakadaira. Wakataura zvese zvawanoda, wakandituka saizi yese ndakanyarara. Musi wauya wacho kwauya wanatsika mutanda. Wakanga wauya kunharaunda kwedu ikoko. Asi wanga utori nzvimbo dzese. Pawakauya vanhu ava, pawakasvika wana baba ava wakabva wauyawo. Saka isusu tisi bhuku redu isusu tisu tati penda kotsika mutanda weyoyo. Vataenda vatasvika, vaitsika vanhu vachitsika. Ini juti tangu varasvika kuti ndaenda tsika mutanda. Ndakanambobvunzwa kunzi mwana wenyu ari kurwara aripi. Vandaenda komutora kwanga arutamba mwana weya. Vandauya ndamira naye. Vakwanzi murume wenyu aripi. Ndikati ari panapa. Kwanzi baba wemwana uya mutsike mutanda. Baba wabva watsika mutanda. Kwanzi baba wako ari kupi. Kwanzi wari panapa. Kwanzi ngauye pamutanda. Ngauya watsika mutanda. Kwanzi baba chichuda iso mwana. Kwanzi handisi kuziva. Kwanzi alright toonana kumatare. Vataenda kumatare kuya nguva yekumatare yakwana. Takasvika mumatare muya. Baba wakanzi ko baba chichi kuda iso mwana. Kwanzi handisi kuziva. Kwanzi baba mumba menyu mune chinhu chirimo ndo chikuda iso mwana. Asi zvazviri ndezvekuti mafambiro tiri kuita isu vanatsika mutanda kuna atoriwo kwenyu ikoko hako here kwanzi ariko. Baba wakanyorerwa tsamba kunzi tsamba yatiri kupa iyi munhu ari ikokoko ina handikwanisi ndibve kunoitwawo neari ikoko. Munhu ari ikoko ngaaite basa iri. Wakanyorerwa tsamba wakapiwa kunzi chienda ine tsamba iyi muende nemunhu kumba kwenyu abvise chinhu ichi chiri kuda iso mwana. Vanhu vakarongedza murume wangu nababa iwavava nemwana wakauya vari 3 achine 2 years ini ndikasara kumba. Vandazoti ndazouyawo ndofunga kwakapera mwedzi.
ndakandasara ndoita mabasa ekumba vandazouya ndo vandasvika ndakabva ndasangana nababa waya pabridge baba wabva wangonditi ndiri kuenda kumba vangoti atangosimbisana makasimba ere baba makasimba ere vatangosimbisana hanzi auya inyepa murume waya zvaitaura zviya zviya ndezvekunyepa izvo ndakazoti panapa zvese zvangati ndezvekunyepa ini hana chandakataura hana kuwapindura mazuva acho ndandisingapindura ndiri kunyepa handina kuwapindura ndakamba ndakanyarara ndanyarara kudaro ini ndakaenda kune wangu murume ndibva ndasvika ndikati inimi zvamakatakura mwana makazoita sei ndasangana nababa asi zvandaona baba handina kugutsikana kwanzi nei ndikati baba ndiri kwanzi munhu yaanonyepa kwa ini ndozvakadino ndozvakanditaura ndikati handirambe handipikisani nemi asi handidi kuzoona mwana uyu aizosangana nedambudzikoba nekuti matosaidirana kuti handizvoba kwanzi ini ndaidawo kudini iye ndozvadii ndozvanditaura tobva tagara mwana iye nanhasi anogara musango aiba kuba zviya zvekuti munoshaya kuziva kuti chii chiri kutomboitika chikafu pamba chiripo zvese zviripo asi aitogara musango ndakazoenda futi kuna baba mwana uyu azokura asi izvi ndakuzvibudisa nhasi anaonga ndakambozvitaura ndikati baba ndandine murume wangu ndikati baba honai mwana uyu zvinhu zviramba zvingodii ini murume wangu aitonga kutorwarawo ipapa atori neziso ranga akakwara rutosusa ropa taenda tese ndikati baba honai baba wakandipindura kuti iwewe zvauri kuita basa rekufamba mumusha mangu uri kuzvipedza here ini bheta kutotora imbwa dzangu ndiende kovhima pane zvandisika ndikutaurwa madhodha asina nekumusoro kwesa vanangonyarara murume wangu akabva asimuka abva ati ini ndakuenda handidi zvekutaura ndiri kurwara vatobuda vatoenda kumba ini vandasara ndakavabvunza ndikati baba kana tichiuya kwamuri isusu kuti tine zvichemo tikuya kwokutaurirai moita zvamunenge muchiita kuda kuti titaurirani wakapopota wakataura zvawakataura zvawakataura zvimwe zvacho hazvitotauriki futi nekuti wanotitaurei hawo kana wasvika pakutaura asi ndakawapindura ndikati baba ini handichagutsikani nemi nekuita kwamune muchidini muchiita nekuti ndini baba patabva ipapo patazvisiya izvo mwana wangu uyu kushaika kwaakaita musikana uyu kushaika kwaakaita masondo apera akangoti achingonyarara kuti zii kuti anyarara atofa kuti afa umwe mwana wangu mukuru akabva abudirwa kudaro zvakataurika inini pandandisi kutozvinzwa nekuti ndanditochema nokuti mwana wangu ndopanga atobva kutofa asi zvakataurika hatingazvitsvaki heduba mwana wangu haana kufambirwa koita iye ndibva ndatarisa inini mumba mangu dambudziko irorero riri kukura asi handina yekutaurira handina anondibatsira saka inini ndakaona kuti zvirege kunetsa bheta kuenda kwamama nekuti umwe noumwe anoita zvake ari pakakatasa wakanakirwawo neupenyu hwavo wakanakirwa kana ini ndikada kuti nditaure handina anondinzwaba saka inini mwana uyu akabudirwa uyu takabva tamufambira koti tinzgoti chii akati mwana uyu paakabudirwa kairi abva ati makuseni futi vabudirwa futi bhokisi rirapo pana anonzi Petros akabva auya achibva auya bhanzi akabva abuda bhati ndinoda vanhu vekwamakombe apa nevanhu vekwamabheta sapinda pamuya Petros yakabva enda vaagara vawatanga kutaura zvawaitaura abva kuti iwe umbori yaniko handioperesikimo wako newe handikuziba kana uda kuita zvipi nezvipi isusu tinomamisa isu dzimu tisina kumusoro kwese tinomamisa hatiri kuiswa zveureshe besu saka zvinhu zvakadinesa akabva angoti d mwana uyo vangoti z vangoti swatu ini ndakunetseka nokuti mwana ndewangu wasingarwadziwi hawarwadziwi nekuti ari kurwadziwa nedambudziko ndini rimwe bhokisi rakati tasapo umwe mwana ari kuti tasapo umwe mwana aidziva kuti kana mukafa muri 2 hamuna kana hazvina kana basa kana mukafa muri 2 hazvina kana basa izvo ndakafonerawo ndakafonera kuti uyai mundimutsiro mwana wangu shuwa vanhu vakatora motabheki wakamhanya 2 minutes wakasvika bva waita zvawakaita mwana abva amuka abva abudirwa futi wakubhedhumu wakabva wabva mune uyu abva atanga kuti ndoda mhuri yese kwamakombe ngaipindi muno wabva wabvunzwa zvawaibvunzwa waibvunzwa ini ndakasvika pakuzonzi webuda ndakuchikumbira ndikati ndiri kukumbirawo kuti hone vanhu vakazara panze izvozvi chimiro chiri pano vanhu dzadza kumahwara mwana ada kuchengetwa ndakutokumbirawo hangu kuti madi kuzozviita programu iradini rapera vakanzwisisa vakanzi ahorit chiendai muronge zvinhu zvenyu asi munhu wese hapana kwaari kuenda ba nhasi muchibva kumakuwa ndiri kuda inesi saka handizozivawo mwana uyu
obudirwa kuti chii chakaitikawo akabva atorwara zvekuti tanga takutomubakisa maporiji kutobika zvese kuti tiiti asi tibva tamboenda kuti tobatsirwa kwatakamboenda kwaya komutsa yakati munozoya naye kumani panapa pakasvika taenda kuya vatabatsirwa zvatakabatsirwa asi munhu akatibatsira akati nyaya yenyu inoda kwamambo nekuti zvandoda kutaura kana dai ndichida kuti anoda kuzvitaura kwamambo pane nyaya yehombe akatsanangura zvaakatsanangura titese nana baba wacho vatatiinawo wachowo akatsanangura tiri kuti rubatsirwa uku ndakati takudzoka manheru tadzoka pamba ndakasvika mumba muine umwe murume angani murume uyu ndakabva ndamubvunza ndikati ndimani mamina mai wangu ndiye angasara pamba ega takamusiya aenda kogezawo zvinhu zvemufi zvakazvashaika mwana wangu akapfeka saka ndozvaonga aenda kogeza isusu vataenda kwatatoenda kuti tibatsire tichidzoka pamba ndakadzoka paine umwe murume uyu ndakatadza kumuziva ndikati handimani ndaitoti pamwe hama yangu yakodini kubata maoko makasimbere vatodera ndimani abva atazita rake vanzinonzi marwei ndikati ahoraiti vandidadaidzwa nevarume wenyu pano kuti ndiuye kubatsira panapa pamamurifonera varume wenyu wauya uko ini ndazindiuye kuno saka ndandakatokumirirai kuti muuye ndikati ahoraiti ini ndakabva ndanyarara handina chandakaita takabika sadza rakabikwa sadza newanga warikubika takadya takarara kwakaedza murume uyu handizivi kuti akandobuda kunze nekuti varume wanga vari kunze ini vanangosara tiri mumba tatimbori mumba muyamuya handizivi kuti babawa wakabatsira here kana kuti ini ndakasumwa here kunzi mainini kana kuti ani zvotanga taenda uko tatsvagwa umwe munhu kuti zvese zvidiri zvifambire mberi handina chandakataurirwa nanhasi handizivi kuti murume iyeyo akaita nezvei handina kusumwa handisoti wakanyangadza tatipa dambudziko asi ndati murume akadaidzira kuti ndiri n'anga ndaimbofamba namukotsanjera saka ndadaidzwa nana baba wepanapa murume kana kuenda kwake handikuzivi kuti wakazoitira panze zvawangada kubatsirwa kana zvava zvii zvawana baba wega handizivi but kana radambudziko riri pamba ruku yako bata inyuka saka handisi kuti ndapumha munhu kana kuti kudini ini ndauyawo kwamambo mutasi kuti ndibatsirwewo kuti baba nemhuri yake ndiri kuda kuti aunganidze mhuri yake tinzwe kuti dambudziko riri mukati memba yangu riri kubva kupi nemhuri yake kwete kuti ndapumha munhu Abi murume wenyu uri bana? Murume wenyu uri? Akashaika. Ane 8 years ashaika. Asati aitirwa nyaradzo. Baba hawambozivi pakaigwa mwana wake. Wasara pamushari uyu. Samusha wenyu ndiani? Samusha nditete. Hapachina munhu wemurume? Mukadzi. Hapachina munhu wemurume here mumushamu? Warimo, wakatowanda warimo. Hino hapana uri kusati uyo mungoti ndiye baba wepano. Ndiani? Hapana. Baba sisakhewa haina. Mati unosvika kunamu. Awani kana pakashaika mwana hawana kuuya. Pakaita umwe mwana futi. Mwana ya pakashaika mukoma wake haana kusika. Pakashaika futi mwana uyu namba 2 wanotsika. Wari 2 na baba yao, wari 2. Ndo wanoita uyu. Mwana uyu akafona. Akati panzi zvese zvinoitika ipapo ndiri kuzviona. Ndakazotota uhoda ndisitozondiro zvakaita. Saka baba murudi babawa ndi babani? Baba murume. Baba wemurume. Haatozivi pakaigwa mwana wake, haatozivi pakaigwa muzukuru wake, nebaba vacho asati atsika. Asi achimbotaura kumwana, aiti kuti vanzi ndini munoona akandituka saka ndisini handiendi kuona mwana wangu barwa. Akataura tete wangu. Munozani? Nokumira kuti Mwari anditungamirire. Uchamutungamirire pakuita. Utaugani. Isai zvemumapoketi pamunose pachera. Zvii? Zvakazara homwe dzese mabhashi akafuta. Iye dzangu dzese ndavayashanga zviri kudaka kuti. Vabvisa baba. Alright. Saka nyaya inotaurwa yese nezvimwe zvake inenotema nyakabu. Uko vanofungidzwa kuti makomba. Nyaya inotaurwa yese zvimwe zvacho hazvangodi kufuta. Zvimwe zvacho nezvechokwadi. Nyaya inini ndiye nyaya hombe yandakarambira kusvika pamba pawa. Chekutanga vakauya nehama dzavo vari 5 or 6 hanzvadzi yavo naivo namai vacho vasekuru vakabva mai vavo vakauya ipapo nemwana wangu iyoyo achirwara. Vakasvika kumba mudzimai wangu anga achirwara akandisiya ane vana ivavo vakutaura kuti vana baba
achirwara and anga achirwara nezvirwere zvinenge BP sugar moyo zvekuti ndaitotambura naye for 14 years. Asi mumashure mangu zvakaedza kumusimudza tiri kugarden tineri ava 500 meters kuenda pagarden panandi. Wakaedza kumusimudza achidonzva kuenda kuuya kugarden. Wasvika ikoko wakataura kuti isisi tauya zvatauya isisi toda kuti timboti Tomu. Tikati Tomu maererano nei zvandida kunzwa nenyaya yemwana ari kuba too much weight. Ati inini manje chikonzero chandinokutai chihombe handifaniri muroora. Padzinza peda ndisati akambozvinzwa kuti tezvaanofamba nemuroora. Ndinofamba nemwana wangu uyo. Kana ari inini ndikanda zvibata ndogona kuedza nemwana wangu. Kwete iwewe muroora. Kwete. Kwemimi mbuya mapeta. Mune chokwadi kuti mungabve kunyarumvurwe kuuya kuFox kuuya kofambira kuti mufambe kuti ndiende kun'anga nemwana wenyu. Inini manje ndaramba. Hatisi kuenda ba. Mwana wenyu angachimupenyu. Angachimupenyu asi anga akurwara. Chaa zvakanaka. Zvokuti angasafamba. Akafamba wakati achifamba wese. Saka sei musina kuenda naye zomuroora ngaye. Vakazobva ipapo vakutuka mwana. Iwewe ndakomana mese ndakuti akatendi baba. Akabvumba kuenda musango ako. Iwe unofanira zoti ndiri mwana wemunhu inini. Ndezvine chikonzero makati imi hamufambi nemuroora. Ndikabvunza kuti mwana wenyu anga ari kuri mwatangari. Ndobva ndabvunza saka mwana wenyu kana anga aripo zvomakati hamuri kufamba nemuroora sei musina kufamba nemwana wenyu? Mwana wangu ndipo ndakuenda manje. Nditori nomwe mwana kana akuziva kunopa ndakazodaidza mukomana anotedza namba 2 ndakamudaidza pesi uya pano achibva auya tikuda kuti tiende naye kuSt Mary's akadzati mission uko nyanga timboona kuti chii akaramba akati afamba nemukadzi wako kuti kana wakufamba nemukadzi wako inini kwete ndinoda famba nemi hama dzangu ndimi hama dzangu vana vangu inini kwete mukadzi wako tikaenda naye chii chinobuda iko kuti anotibatsira uya anozondibatsakana kwati une mabiko ndio chaanotibatsira but chekugadzira pamusha pedu hazvikwani akabva aramba fera. Mwana wangu Peter akabva kuti baba achamugoni bashobva kusima mutezi kuti mati chaita sei atikusiyani patatenda kubva ipapo mai ava pavakabva mugarden nemhuri yake vakatuka kutuka ndochii chikonzero chandakaona kuti handidiba kuenda imusha kwavo. Guru. Wanda unobarwa nemukadzi uyo anodedzwa kuti unopai. Magombe yacho ndiye. Magombe ni. Saka mukadzi uyu mwana wake akarwara. Hana basa. Asakabara wana kwa mwana. Handiendi kwaba nekuti matukiro akaita achoka inini zvakandirwadza kusvikana nhasi uno handiendi. Haana kuda kuzvininipisa kuti aite kuti muroora kwandiriba. Akatopangidza kuti iye ndiye nichaji wepapi kwamakombe. Saka ndakati kutaura naye nekupota naye kunondinesa ndeta kungosiya. Ndima ndangosiyaona nhasi uno kufa kwamwana wangu handisana kuenda pambanga. Wenyu mwana wamakabara akafa mwambara zvosvika parufu pake mukadzi yakatiunzai mona munhu iyeyo wesanakana muri kuenda ngaunze chinhu chindigende gaini ndakauraya nekuti matukiro acho akatondirwadza havana kuda kuita izvo vakandivenga kuenda kunyamaropa kotora munin'ini wangu kuti ngauya avige mwana iyeyo munin'ini wangu akauya achinyepera kuti mukoma wako ati zvaidhara asi ndiri pakati pamba mwana ari kudiwa handimuzivi kuba kwacho ndaikuziva ndaitofamba uchitsvaga kuti ari kudaripa asi zvokudiwa zvaandiba kutotanga kuzvidzira panapa mati pane mwana uyu wokubudiwa uri akaunganidza vanhu musi werufu izvozvi zvachibudiwa haachabudiwi ndatoita muziva sei haachabudiwi sei zvakangoitika pakangonyarara umwe wacho paakanyarara ndipo zvakabva zvangoitika. Saka isusu nyaya iranosero kuti muna munetsana nenyaya yekufundirana hakuna kwazvinokudzidzai. Nyaya yeda kuti makadai izvozvo makatodai izvo makatokwana muzvizwirewo mumwe naumwe kuti kune katuri kakapindira vakashanda here muntaraunda ndati mudhara ngoti itomu izvozvi makatokwana kudai izvozvo muhambozi fembwe meze muhambatombozwa makadai mozotsvaga zvimwe mberi zvimunezi
asi mambonongedzerwa izvi dambudziko raapa weziswa maka bamba dambudziko romwe ka tikariseka hatina zvotiita izvi dambudziko reumwe nderako andizvo wozowana utaura pamwana wako muzukuru wako and you don't even care moyo wacho matukira kokufa kwemunhu kokufa kwemunhu chakakosha akada kuzvikoshesa iye kuti ndinozvigona pamba pakuita uguru hwake kaite hatisuzviramba kuti muroora unofanira kuti anofanira kudzika maoko kwete kuti aende apapangwa apa chindochokwadi mazwi svesvaiwo kana muri mumusha mevanhu mazwi ngaite sei sarudzai mazwi word choice is very important handiti tinoda kuti vatsirane hatinoda kuti uingia nemhosa kana tiri kuti zveshuwa wakuru vanoti rurimi ichi inyo handiti rurimi runokwanisa kukwadza kudarika munhu akubai nebanga wozwa baba nebanga kadonda rikangopora zvapera asi shoko rinogara mumunhu nekasingaperi saka isu tiri kuti aiva mudhara nguva yakwana yekuti shoko richidii richibude mamuri muchigadzirise musha semuridzi wechii mudhara urumbozviimajina here mudhara ukamuka usipo iwe mudhara kunhasa usipo musha unosara wakamumira sei vakatofa nhasi pangu pangu adoko mukapaona panenge pakatofuwa futi handina dofa kwemuzini wangu nendida kuda ipapo pati wadongo kuti hambofuni kuti papakawaka makuenda teka ndinotogarawo kumwe kwandakatoenda kunoenda kumwe munhu akatondigarapo handina nemhuri yacho ikubva yandowawawo saka ndinotosindaraumwe wacho mwana akatoiwangominainafanana uyai gauya uyu udiro aufuna kugaragara gauya katsira nayo bata munhu garai pasi gara pasi chekwa gara pasi oye taura tizwe oye iwe ndiwani iwe ndiwani iwe ndiwani iwe ndiwani taura namama taura deni iwe ndiwani taura nini ndiwani iwe taura namambo mutasi yacho itauro mai wani ndimi matimi mune kwamakaenda aka munhu iye akati chazotaura naramimbo mutaza mauya naye
aingoti kana muri chakaitika paakadaro chakaitika paakadaro paakatsanangura zvaakatsanangura ane zvaakataura pana bamiro akabva watanga kupopota vachibva watanga kurwisana nemuprofiti uyayi ndo paakati kana muchifungidzira kuti zvandiri kuti handiri kuti hazvikunyepa ndinogona kuzvitaura kwaninozvitaurira because munhu akataura kuti chimuda uzaifanira kunge atouya nhasi kana mamusauya kudare wotaura zvaringa chitaura toshinyasa kuchizwa manje munese aripo nhasi munese aripo nhasi taura zvetizwe aungambozi munhu kudei panyapa kodzitaura nzvimbo inei hazvina zvazvinoshanda zvinhu zvinoda kuti zvibude zvitaurike tizwe tizive nokuti ndozvinotitambudzawo kana imi wacho saka kana zvisingatauri ini ndinozvika kupi hanzi hamusi kutiziva here taura zvinoita nokuzira kuti munhu gara pasi kutaura nachangamiri ukaonesa kuti uchitaura taura tizwe kudikani taura tizwe ndiwani ndindoatanga taziva kuti ndiwani iwewe ndiwani iwewe ndiwani mweya uri kutaura rachangamiri imi musakakawadzanya iwewe ndiwani bvunza handizivi zveni unondibvunza lokakwana ndinokuzivitazivana newe taura saka zvitaurika muzi munonziva here uripi kuti wakakwana mambo iwewe ndiwani ziwa mozi kuti ndinani mudare muno mumidzimi inobuda munombo yese inotanga yataombera ma yobva yataura mazita kuti ndinini kandiuraya ndiziwa kandiuraya mamba atauziva ndakaurayiwa vatoti inini ndinini handiti
right itatakuita andika wakutaura makaungana kudai endai pasera mwamaenda kuona murume iyo apo ane munhu ari panze endai muone munhu ari panze ipo endai muone mundizvozvi muri munhu makadai so endai ipo papo izvozvi naye endai ipo batsiranai Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira Dojibondora, Dojibondora,